Madokachere mabuja tauya nadzo nhau zuwa rochigumi nonomwe mwedzi uno hwakubvumbi potiri kuti mangwana zuwa rekuzvitonga kuzere kubva kuwachena rakasvika. Vanhu vangu vari kupemberera pokare ndiwo kazuwa rakagopondiwa mambo Jesu Kristu. Tichazvirangarira pabodzi zuwa ramangwana tiringe munhau dzanyasi wamunangarwa waenda iko koringa wapwere wangu wachiita zvawangu kupemberera ka kwai zuwaro kuzvipemberera kutonga kuzere wakapfeka mbasha dziya dzojira rokunyangaritsa iri ravanoti national fabric pachirungu. Iya ari kunzi mutungamiri wapwere wacho wakomana hwarawa yekwani iyo ukatoona usu hwache unobva watoona unge andori mwana mukuru ano makore akati wandei nokuti kuti unyepiwe kuti kwai mupwere aiwaba mandiwe pakaita kuoma chaiko. Rikaiti kuona hedu kuti zvichapera sei apa ipapa vanhu watoita kuhwadziwa fani nokutoti nhandare yekubuditsiwa kuti kwai nhandare yakanhadziwa ichatambiwa bhora mangwana. Mandiwe kana chimbumu chopadziwa rasekwa chinosvika baipapo kana kwamushimbo chaiko kutori nogiraundi svino mandiwe hwii iroro vanhu vatodoka wakubvunzana kuti ko pakaimboisiwa mari kuti zviitiwe zvese izvozvizvi. Tichaimbwa zvedu yakuburika kuti mamirioni mangana akapinda ipapo ndipo munotoona kutoti aiwa hori hunodhura munyika dhurira munhu wese zviribe kuti unosapota kana hausapota asi hori hunondokudhurira basi. Pakanyangarisa chaiko ticharamba zvedu tichiringa kuti zvinopera sei. Kwainokaboka kanomiririra wachena waya wari kuda kunyengeriwa namunangarwa wari kupuwa mari wachinzi takakuti kubhadharai zvamakawaka kudidi. Kwai waramba wakati aiwaba mari yamuri kundipa ishoma tikuidaba. Dai watoramba wachiramba mari iyoyo nokuti manje zvikachinja kungopidiguka kudai so tobva tasunga kuti tichazvidaba tosunga ipapo tikaitione hedu kuti zvichaperera papi asi zvikatoitika basi kuti wari kuramba wachinetsa nokuti mari iyoyoyo waitofanira kunge waribe kana kupuwa ndo waitofanira kutobhadhara nyika yedu nokuti kapa wakatora mapurazi wachigopanana mapurazi iwayo renge rivhu rinowanhuka vanhu vakabisiwa kukamanisiwa mandiwe wachiiswa mumakipi eokam rikaiti rege kuenda mberi. Kwai kuna vanhu vatatu pavanhu mapfumbamwe wakasungiwa zuwa rokupedzisira remwedzi wapfuura. Kwai watatu ndo wapuwa bhero nyasi watoburika waenda kotoriwa naiye gweta Douglas Kotati. Rikaitione kuti wamwe wachasvika papi wakomana pakaita kunyangariwa wakaita kuzara kuwanda kusvinu chaiko. Rikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Apa ipapa George Guwa Matanga atanda pokare kusikinya tokono agotonzi ndiye agosainira kambani yoValley Seeds kuti ipuwe mamiliyoni 20 mari yekuAmerica achikwereti no Ecobank. Mandiwe pakanyangara kwai akasainira akamirira hurumende achiti kana kambani yoValley Seeds ikatadza kubenutsa mari hurumende ino inobva yabhadhara. Apa akazviita izvozvo ari ega achema ndiwe aribe kupuwa mvumo paramende iri kuzviziva kumwe kwese kuribe zvakareketiwa. Chanja chopfene basi icho chanja chopfene kuno vanoramba vachindomora vanokudaba zvakaita kuoma chaizvo. Rikaitione hedu kuti inopera yakaita sei. Apa paburika imwe vhidhiyo mandiwe pagomo pachipatara chii chakanitenziwa sari mugabe chichi pakaita kunyangariwa mandiwe. Unobva waita kuona kutoti aidi zita rokuti mugabe rakatukiwa nokutoti zvinhu zviripo ipapo zvinova zvakuraridza pachena kuti sei pinchisa akandopfa ari kutsvaka iwo mapenizi mandiwe pakaita kunyangariwa. Rikaitione kuti wakuru wehurumende kusanganisira makurukota wachaita sei nozvakadando. Ticharamba zvedu takandoringa kuti zvinenge zviri nokupi. Chinonyanya kuhwadza iyo motika dzavo vanoreka bagotenga motika mandiwe kuroyiwa kwavakagoita nomotika
peno ndo urombwa hwacho heno ticharamba tichizviringa hedu asi zvinorwadza nyasi pokare gurukota munangarwa rinoringa nezvefundo yepamusoropo mavhima anga ari kuvhimiwa mhanduwe wechidiki aiwa wechidiki wakaita kudya mashonja mhanduwe wari kuda bazvo kujairiwa kureketa kuno kwaaburika iye ari kureketa kuti dai ndiri kureketa noafana kunzvimboyo gokwe kuchikoro chinofundisa mabasa omanja vocational training pachirungu chakaita kuparara kumwauka madziro yaya mhanduwe kunge aribe kumbobvira aisiwa pendi zvinhu zviri kundogwa mawindo akapwanyika chivharadenga chichi chakaita kuvhiringika mhanduwe kwakunzi koiwewe sei uri kumira kutoshinga kumira makaita kudandizvo uri kuzviita sei goda kuita ukare wafana wakati kam titori nokodzero mbumbiro romutemo notibvumira kuti ticharenje zvamunenge muchireketa zvamunenge muchiita ndo paunoona kuti ndo saka wasingadi wafana wakafunda mhani nekuti wafana wakafunda vanobva kuburitsira kaa kuti bumbiro romutemo rinoti ndinobvumiwa iwe uri kuti hanzi kwai muri kumbozviitirei izvozvo muri kubvunzirei ende mabvunzire enyu kwai aribe rukudzo kam tokudza kawa nokudzika hwii kundoita izvi zvamakaita izvi muchindoritaira muchirembedza matumbu regai tione zvedu kuti vanosvika papi asi hondo huno hwaita kubatiwa chaiko wabva andoreka kana kupindura pakaoma chaiko. Baba Aburahamu Mogeni Komichi yagoreketai kutoti aiwa komana ngatiitei zvitu zvino paipapa ngatiitei tichireka hedu kugara tiri mapato akasiyana siyana. Bato ro CCC pokare noro MDC wainga batane pokare aite tusvino unobva waita kuona idina yawe kuti zvinhu zvizvi nhambira pakaita kuoma chaiko. Rekai tione zvedu kuti wachasvika papi wachaperera papi tinenge takandoringa asi kuziva kwedu wanokona kundowirirana mbichana pakuzokowana zvinhu papa ndo panonyaya wese wanoda ukuru pakaita kuoma chaiko. Uyu ANC anonzi Lindi weZulu agoti kwai ukama ANC no ZANU-PF huri becha unovhiringa muupenyu hwevanhu hwekuZimbabwe. Bana asingazvizivi kuti ukama hwacho ndo hwakonzeresa kuti vanhu veZimbabwe wange wari pavari kureketa kuno. Zvimwe zvacho kuita kuhwanda nomumwe chaiko. Tirambe zvedu takamira kuona kuti zvinosvika papi. Taita kunyarira wakuru hurumende nokuti iwo pachezvavo wari beganda kusu kureketa kuno kambani yeExtra City yagotoburika wakomana ichichema kuti aiyo kombana agoburitsa vhidhiyo iyai tiribe kuibvumira kuti iburitsiwe njedu pavhidhiyo yacho takavapa mvumo takavatsvaka kuti wagoburitse vhidhiyo iyo bhazi ranga ranyura kurupane chino mhanduwe unobva waita kuona kuti pai mukupedzisira isusu tinotsigira zvirongwa zvehurumende tikuziva kuti hurumende iri kufunga kunhadzirisa idi zvinoita kuhwadza kusvinu chaiko. Rekai zvedu tirambe tichiringa kuona kuti vachasvika kupi vachiita muitire wakadandino. Tikaringa dziriki tikapasire semhanduwe kambani G4S ino vanhu wasere wamisiwa basa nehurumende yeSouth Africa nokuti kwai kuno munhu anga ari mujere akapfa pariba ari kuziva kuti chii chakanyatsa kuitika. Jere ravanoitungamira ivo ndoro mang'aunhu kunenge kuno nyaya ikoko kunenge kuno nyaya tsvinu. Rekai tigoramba tichiringa zvedu apa mapato maduku muSouth Africa ari kuchema fani mhanduwe kwai takanyepewa tikabatiwa kusu tikananzvisiwa kauchi karibe chinhu kwai takanangidziwa mukoko kupunungira mhanduwe tichinzi mukoko wonyuchi pakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Vari kuchema nokutoti VAT iri kuramba ichindokwira kupera kumwedzi uno apa iwe waifungidzira kuti ichabisiwa pakaoma apo. Tiri kuhwadziwa fani kuti kwai kuno vanhu vanopfuura zviuru 10 chaiwo wokuSudan watiza panzvimbo yanga wari kupotera
Mhanduwe, kwaiwo wapandukiwayo wagenda kobvarura ipapo, unomboita kuona kutoti wanowa Satani chaiwo. Zvinoita kurwadza izvi. Regai tirambe tichindofira kuti zviite zviri nani. Akamboita musoja kuGambia ari pasi pehurumende yaJamem, kwaya abatiwa nomhosva kuAmerica. Ndozvawanokona ngawambounzawo kaana Obama iwawo, naiwo ana George Bush nana Clinton wabatiwawo nomhosva kuno kuAfrica. Regai tirambe tichiringa hedu. Apa iyo America yacho kwai upenyu hwaitinya manje izvezvizvi yakuita kupfika mizinda yayo kuno dzimwe nyika ndokwairi kunyanya muAfrica. Goterekerai Cameroon, Somalia, Lesotho, muSouth Africa wada kupfika kuDurban, zvinoenda zvakadaro. Nyika zhinji kwai dzinenge dzichiribe kana muzinda weAmerica. Chatinondoziva kuti Zimbabwe wanoramba warimo wakabva kuwaka makuno yano saka wanoramba warimo. Regai tione zvedu kuti wanosvika papi nozvazvo. Tikuwadziwa kuti kwai mumwe mufana aitamba bhora kuGabon anonzi Aaron Bopenza kwai apfa ari kunzi agba maanga ari kusvikira pakupfa here mhanduwe. WaChina wawa vane zvavanenge vari kuita basi. Regai tigoona hedu kuti zvinopera sei. Mweya wache ngauzorore murugare. Makuno yano tanga takamirira kuona kuringa mhanduwe nokufadziwa nochikwata choManchester United. Nyasi wafana wari kuraraba wanenge wari kundoimba kubhura wanhu. Regai tione ipapo wakienda kaamberi kumutambo Europa yavari kutamba. China chomadzimai chinenge chakutonakidza kupfuura iyo Champions League yakare. Regai tigoramba zvedu tichiringa kuti zvinoperera papi. Aiwa kwanyasi mabuja. Regai tigumire pano ndini wenyu Mhanduwe nawo.